Honorable Minister, Information Publicity and Broadcasting Services, Makadini. Mnusimbe. Kuni says regare kumu musarabani no? Sure. Ndo kukonstitute kwa ndino baba. Aha. Tolo mbotsutsu. Bacholo ngaposho ngala segment. The hottest mid-morning show in Zimbabwe. Munokwanisa ndimi. Ndimi zeru za kuita pano. Kana tapenda Mungu ambiti edenga. Okay. Zero to double shongora. Okay. Honorable Minister wa studio. Tiri kuno kuzeta ITF. Mabesa befu. Ziri kuita kudiana, ziri kuita kunyangutana. 18 minutes past 12. Tuturani timbe. Chokwadi muri Zimbabwe kungofunzira vasangu chirango asi chokwadi chiripo muri Zimbabwe chakuti ndiri kutosifambira sangu ndiri pasi pemvuru womuzukuru wasekuru mwana njewe kubereka vendiwe ndiwe kudimba ndapota ndiwe kugowa Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti akasimba ane dungu Ndirakusa. kuti kudiko muzukuru Kuchikomesa na tamu. Yes. Tindi kuna pantsona. Roi panongo. Kudikiti. Bauza kuti muri kuona Munya repakanyekwa Gotakosi alongside Munya repagogwe kenda munhu akatura kuti si rigidi pu ayaya apana chidindo panona chidindo apana chidindo Joshua apana chidindo panona chidindo apana chidindo Joshua apana chidindo panona chidindo apana chidindo Joshua po rigidi pu. Honorable Minister, takuda kurova ndimi. Basa lenyu ndilongoti po. Wachongora simu za timbe. Pio. Romanzi paini for the Peter bro. Afana tuipekisha na mturai mango. Jumanja wakati wemba kipindi kiasha. Si piditi kwa romaiti. 10 euro shiwiri pidi for. Wakati